kugena chiku Gore raita sei Rese rati Dhah pana kana chiki asa ndakambosangana nemwe mukadzi akiranzi ndakatumira ndinini ndiri kungodya mari kudya ikona yakumana ndakaunda iudzwa nemanhikirikiri nemaofficials kuti kutumira ndakatomboti achindipeka vainga ndakatumira imwe akutoshandiswa kuti handina kupiwa haina kusvika sei iwe wakanyeperwa ndiani anonzi ani munhu ei akadi kuudza zita rako zita ndakangari medheni hanzi chii saka vichabhadhare hapana kana chamawana ndozada kubhadharira ndakura kumusheni aiyo nasingakuoni chita ndozaitaura nasingakuoni asi ndiro kumusheni aiyo ndakazozviona pamaperedzi ndivaifamba aiko mix place sakuchandikirikiri sakuona maperedzi anzi akamisi place maperedzi kanekane mabereki hanzi wakamisi place saka unoendekakamisi place ndaitoshamisikawo tiongore kuno sevamwe wese taizivana saka mushe wataura ndekuti ndengonzwa kuti chete ana mudhara unofana kuti wakabve kumusha sezva zvatakaita achikuti tinokumanave teingoti vana vanhu kumusha saka yanga ingori live and saka nendandikuruzi aiwa mamadzazi edu handikuruza ere ati ndandikuruza ndakangofungirawo ondiwegaya kuti amai angu inyonga uri kumusha sezvaitaoneka kuti iwo ngori wokumusha ugozi ngengesetadinawo ndikati mukendepi kuzokuti kuti kumusha ndokanguno wabereki asi ndinoku aiwa murekunu takazviona ndiri bani eka koreki aiwa koreki hanzi makamisi place kwamudhara makamisi place wamuchiri mufana wakamisi place wamudhara asi makamisi place makatamba nani kura inini kwaibvira ava papana nakiriyana apa nakiriyana iwo chitibira matwezi obva waisa kumba kwenyu anga asingaburike kumba kwenyu ende mukati aunenge washa